zvakaoma ndezviziyeni kuti taiti nakika havazvarise ndezvizotaita hazvarise asi murume yo guys zvazobuda manje inganyachona yabuda kuti taiti azvarise. So guys, welcome to my platform channel inindinonzi Nonobeng. Don't forget to subscribe. Okay, ungarambe kusubscribe wauzotaita azvarise zvinhu zvakakosha fanizvo tinofanira uchiziya guys. So taitu zvikunzi akaenda kunane kuna mbuya chihoro. Pakaenda kuna mbuya chihoro pachona ndipo zvakazobuda kuti ari pachirongwa. Ndopakanzi since uri pachirongwa iwe wochuza kuti uchada kuti ndikubatsirane nawo yemwana here kana kuti unoda ndikubatsirane nawo yemari. Zvikanzi nataiti nangu gogo ndokumbira kubatsirwa nenyaya yemari because mwana ndagara andizvarise. I know kuti everyone angane question yekuti since why you vakachuza mari vangaite mari chichiyo asina mwana chichipepe no iye aisatodawo mari but akazongona kuti since ndisingaita hangu mwari since ndisingaita hangu mari hapana chandoregedzera kuita mari rege ndichirombera mari pepe ndopa akabva apiwa magushushu nemishonga nechidhoma nenyoka yanogara nayo since akanzi avafambe nenyoka akanzi anofamba nedatya ukandasa mupoketi yani yataiti anofamba nedatya yakaita kuti aite mari. Imagine munhu kufamba nedatya but yo hatina zvekuzviita because mari yacho then ndeyake. Saka taiti since achifamba nedatya akabva anzi nagogo kana uchida kuzoti uite mari uite mwana usafe datya ringarisafira akabuda mubhegi. Nagogo kana muchizoda kuita mari pepe datya ringarisabude mubhegi. Ana taiti paya vakaitisa naro datya rakata se rikabuda mubhegi rake ende modza chinhu zvese hakuna chinhu chekuromba chisingazobude pachena hakuna. And anandozvita tunonzwa tukatsvaga mari unozongokanasa mistake so that chokwadi chitese chibude pachena because haimi mafunga kuti mwari ari kudenga akakubvumidza kuti urombe azviite mwari ambofa akakubvumidza kuti urombe saka ndosaka datya roro tikatotitese ribude because rachisora toise mwana because mafunga kuti ungaromba ubvaita mwana ubvaita mari ubvaita imba hakuna ungatoita mari waita imba asi une datya rigobuda pachena zvakaoma. Saka datya rero guys rakabva rachasera buda mubhegi pepe ndopakabva panzi anataiti ndopa vakabva vachase ndopa zvakabva zvatomudhakwira on the issue of the baby. Saka mulife make mese hachafakaita mwana asi mari akachaita but I don't think kuti zvinhu zvese zvine kuromba mukati zvotanga kubatsira kuti pamwana zvozokubatsira kuti wakuita se unogona kutongofori mwana mudiki sezvakaita chinimbi but yo unongosinako zvekuita nazvo pepe. Saka chinhu ndo zvakabva zvaitika pana anataiti vaivai izvezvi taiti anzwa nekuchema anzwa nekudzokera kuna nagogo chihoro kuna nana achikumbira kuti ndokumbirawo ndingoita hangu kana mwana zvake zviwani zvake zvikanziwe taiti takawira nota uchite se auchambofe mulife mako mese nyange zuva rikapindana rikapindiguka rikadzoka rikaenda auchambofa wakaita mwana yo apakaipa guys chingoripo kuti newe uri kuda kuromba usafa wakaromba zvako because zvinhu zvese zvekuromba zvine marepercussions tasaona izvo zvimuwako uku akuda mwana asi asisina mwana izvo zvari kutodawo zvese mari anayo but ndiranda kuita mari isina mwana anozochengeta yekuti ukangofa nhasi mari yako inongosara ichingodyiwa nehama hauna kana wacho wakambonza panyika mishini wakafambirawo yekuti multiply you can't multiply because hauna mwana yo zvakaoma guys. Saka guys ndonyachona yakabva yaitika paipai so ameno guys muri kuti chinazvo panyaya yake taiti nekusaita mwana nemukadzi wake but zvakaoma guys musarombe please. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe. Mambe muchidzoka nchiri kuupdate nenyaya iri kuitika mastreets yani yakaikina titi nevamwe vanhu guys especially on the issue yekuromba zvakaoma. Thank you guys for watching.